Ndaibawedze. Ndandine foni yenyu ndatarisa mafotos angu. Hamuna kana wani ko munenge muchimba madeleterei. Kwenda kuita unge mhosva konde chimazuva kane musoro. Sandijairire baba imi. Enda muchindona unge ECT mani. Nemuchimadeleta kuti musaonekwe nezvimahure zvenyu kuti mune mukadzi. Ndosheka zvaunogona zvekupopota panopamba ka. Deongoti uri mumwe watobatsira mwana kutopfeka mabhegi zesu akutononororwa naPeter mangwana. Ndimeka makafunga zvekurodza mwana ane 14 years. Uyezve ndimi futi makadya mombe dzacho. Ayo taurai naye mega. Ini mazviri ndabuda. Chero ukati ndobuda mazviri ko pandakazvitanga ndakazvitanga ndega ndikuzvipedza ndega rutomuka mangwana zvesu achitoenda kumba kwaPeter. Maskara sei baba? Kwakanaka here kunokana 12. Ina ndatorara. Kurara nhasi hausi kurara ukupedza usiku hwese uchipfeka tunhu twako tese mangwana makuseni uri kumuka uchienda kumba kwaPeter. Kumuka makuseni ndakanaka kwaPeter kunotsvaga nei baba? Kubva nhasi ufanira kuzviziva kuti wamukadzi waPeter. Peter akatokutenga kudhara wotomukira mangwana makuseni wakananga kumurume wako. Baba azviite kuti ndirorwe nemunhu asingadana naye. Uye ane vakadzi hobu. Chinzwa kamwanangu, marriage haitomboda vanhu 2 vane love vese. Inongoda 1 then mushandisa yeye muchingohotspotana muri chitokura. Baba azviite. Kudana nemunhu ane zita rekuti Peter. Akaramba Jesu 3 times mubhaibheri. Kuzoti ukaita nhumba anozobvuma here. Sodororo nani nekakomana kako kanofudza munhu muromo unosvika pakuchinja kuti waiti unge muna Jasmine mukomana wako achingotsvaga kuti mareti tunani tokuchinja timabhondi tako kuti akutengere peps. Baba handidi zvekurorwa ndichiri mudiki. Iwe mwari mumwe chete akachinja mvura kuti waini ndiye kuzve achachinja Peter kuti murume wako wanza nokuti ana Peter ndovarume. Varume chaivo vakarohwa nemagetsi vanodzorera kwete zvana Peter vasingagoni kuchaira mombe chaiko. Zvandatema ndatopedza newe su handayazokukumbira kunoku ndayazokuudza. Bati baba iwe zvandataura wazvinzwa usati monipikisa pamba pangu handitongwe inini wanza ndiri chibaba.